Mota yanga irobva kwamatondo yobva yaputika tai ndopa yayo yakorovera apo yabva yaenda kokweshera uko yobva yatungira apo kobva yakandirwa kobva yaenda kogara uko. Muridzi wemotikari wanga arimo dhiraivha akuwara wanga ari kubhilidha munzeve pashoda. Ndo zvataona ati isusu tazvinzwawo tiri kumba kwedu ndokubva tangomhanya kuti tiuye atarwadziwa asi tazosvika hedu munhu watoenda kuchipatara ezve zvatirwadza nokuti zuro zvendi zuro manheru kwakaitike accident futi apa. Papi futi pakaitika accident? Pamberi apa. Chingava chiri chimama chiri kukonzeresa maaccident? Kuti ameno kuti masatanisti wowo here hapeno. Mota yabva kumusoro yobva yaputika vhiri yaputika vhiri yobva yaenda bva yanorwera kudomboko yobva yabva kudomboko bva yabva yarwera apo pabridge apo yobva yanotungwa kubva yadonhoko asi dhiraivha wacho azvibuditsa hake ega mumota asanga achibhilidha munzeve neshoda ranga achibata saka atakurwa kuenda kutauni. Atakurwa nani dhiraivha kuenda kutauni? Pane mota yamiswa dhiraivha wacho ataurwa namukanganwa nokuti vanhu vanga vamuti hanzidzikisa vanhu udzokere naye kwamatondo saka ubva angoti mirai ndikwire ndiende naye kutauni. Motikari yenge yakatakura vanhu anga ari ega mumota. Wenga ari ega? Saka hapana kufonerwa ambulenzi, angobatsirwa neimwe motikari? Angobatsirwa neimwe motikari nekuti vanhu vanga kutya kuti kubhilidha munzeve zvinozogona zvamuakwarira mukati. Alright. Nini patauya apa kaba tanguya tikapaka apa patatoona ichitokunguruka yatonzi yabvira apa apo mukona peyaroira bhamba apo yaroaka 3 ichipinda mbiriji ichikunguruka yobva yati kochkova dhiraivha wacho akwara. Uyu mufesi uyu atopiwa motikari kwaapiwa akukwidza naye kuenda kwamatondo so zvaitika ndezvokuti paadzika apa vatodzika zvakanaka but tai ndo razoenda kunoputika explosion yatokonzesa zvoti even munhu wese atonzwa kuti pane taira putika. But chikuru ndechekuti atraya by all means dzake kuti acontrole motikari isamukuwadzi kana kuita sei. Ende kurola kweyaita even munhu wese atomhanya achifungidzira kuti ane tarisiro kuti amukwanise kumupa heoku but akwanisa kubuda ega. Haana hake kunyanya kukwara chete angobuda ropa munzeve ndomanga muchibhilidha but pazvimwe zvese zvanga zviri right atobuda achifamba zvese haana problem. So tazongomhanya nechiwewa plus confusion semunhu anenge asangana neincident tangotirega timutsvagire motikari anodi yaanonopinda achiona kuzobatsirwa. Saka tambofunga kuti aende pachipatara padhuze but tafunga kuti maybe kunokasira kutauni so tadecide kuti aende kutauni. Asi munotomuziva here muridzi wemota? Kutomuziva tinotomuziva ende maiwa neimwe mari nemafoni anga arimo but takwanisa kuti vanhu hama dzake dzikwanise kutora mari yanga irimo nefoni yanga asiya imo maiwa netachi nekambudzi kaiva imo. Tendiyo nekutaura kwakanaka. Tinotenda.